what he had learned and even improving on it if he was to undertake education. It was education in that area. And we know that it's not an area where we can reveal the many things that this area does. Intelligence and security doesn't allow us to do that. The protection of the country, the protection of its leaders, protection of the economy, and the defense and protection of the nation as a whole. All these factors demand the greatest amount of secrecy. Aungomwauka uriku ayo. The discipline which I refer to as one of the qualities he had. We continue to exercise. To exercise variously. I mentioned the protection of the nation, yes, but the protection of the leaders. This is Ratiripan. Tungo manya, tungo dauka. Zishiri mugwara, zionekwa, nevaongorori vedu, nyanzvi dzedu dzine maziso, nyanzvi dzedu dzine nzeve, nyanzvi dzedu dzine ruzivo rwokuti apa pachene, apa pane nyoka. Musafambe nepabapa pane nyoka. Mungarumwe. Saka tinopihwa nyanzvi dzine maziso anoongorora zviri kure ane nzeve dzinonzwa zvose zvinonyewa. Ndokurarama kwedu kasevatungamiri.
haungovhaira uchiti zvandakasarudzwa kukongresi zvakwana. Saka wakanga anzi